Hello, so this is Ras Murewa. I am comment section akati Queen check your inbox. So ati Queen murisei nhasi ndakurodzai ndarota uchigadzwa upresident and zvaitika paairport. Vanhu vanga vakawanda even vemugovernment vanga varipo. Vamwe vakapfeka dress reblack, dhugu nejira zvese black, wakabata tsvimbo yanga ichinzi nevanhu ndeyankomo the late Father Zim. But iwewe wanga uchiratidza kutya usingade kutarisana na ED. Ndati aikaka ndapinda ko ndanga ndichityei hana ikuda kusimbiswa zvikanzi ameno maybe kungorota wandiziye nangoti ndimuzirewo. Ndakati that's a good dream my love, thank you. Ambati but dzine minimum bvunzaiwo vanodudzira rega tinzwawo mucomment section kuti vari kuona vanoonera nichabvunza unganga dzangu ndichinzwa kuti zviri sei, but hapo dzakanaka we want a new Zimbabwe with fresh blood and and I can dare, I'm someone who actually can dare and run this country and actually be president. Being educated, I'm very educated. Those who know knows that I'm very educated. Having balls of steel, those who know I have balls of steel. But ndisingazoziye patsvimbo yaangoma tsvimbo dzangu ndinadzo, ndine tsvimbo dzangu dzandinadzo, but tsvimbo yaankomo handizoziye kuti iri papi. But I'm best friends with mukadzi waGeneral Chiwenga, Mini Baloyi Chiwenga. I will reach out to my second lady ndinzwa kuti tsvimbo ya Father Zimbabwe yakaiswa kupi. Kanayo vana vangomo, kana paina ane link yevana vangomo ndibvunzirewo kuti vaifamba netsvimbo yavo. So I still remember katsvimbo kavo kapfupi, so ndoda kunzwa kuti tsvimbo yavo yakaenda kupi. Maybe tsvimbo iyo iri kufanira kuuya mumaoko mangu kuti nditonge nyika.